Svinurai vana veZimbabwe. Dai mari inobiwa nevanhu veZanu-PF muZimbabwe yaishandiswa kuvaka nyika, nhasi uno migwagwa yenyu ingadai yakanaka, zvipatara zvenyu zvose zvingadai zvichirapa, kumaruwa mungadai mune zvibhorani nemadhamu. Gore rino usanyengedzwa uchinzi kuvhota hakushandi. Hunza vhoti yako yavanokunyepera vachiti haishandi pana Chamisa neTriple C uone kushanda kwayo. 2023 ngaapinde hake mukomana. Ngaapinde hake mujaya. Register to vote. Encourage 5 people to register to vote. Make sure that your family, friends is registered to vote. Make sure that everybody around you is ready to cast a vote this 2023.